kuchiweshe vantu chienda kumapurisa kwenyu ende kuchiweshe vakasvika vaine nyaya yekuti pane zvanga zvaitika saka nhasi vari papolisi iri munomu munonzi ndichakutsvagirai police station yavari kupinda pazuva ranhasi kuti vaende kunopiwa mvumo yekuenda pasowe kuti vanotora ropa semunhu abudirwa chichi ndoda kutora ropa rangu pasowe apa ndo pandakafira kuti mufi uyu akatorwa ropa ere paakaenda pasowe asisi kuziva kuti sei zvakaitika asi zvakawanda zvendichauya nazvo mhuri yeZimbabwe zvichakupai kuti muzive kuti chii chakaitika ndine nyaya yekubosha marange yababa vakawanikwa vakafa vari parodhi asi panga vakafa kiti yavo yekumba kwavo yakanga iri pachesti pavo kiti iri menyu ivo vakafa kubva pamba kusvika pakafira baba avo pakareba sei panotoda 2 kilometers kukiti yakasvika sei kiti asi mapurisa achisvika vachitora mutumbi vakatora munhu vakasiya kiti munhu asati avigwa yaiwanikwa iri panzvimbo paya pakawanikwa pakafa munhu ndine nyaya yandinayo yaamai vakaonekwa vakafa kudanga mombe yakafa ivo vari pasaidi memombe vakafawo vakafira mudanga remombe mutare muri kunzwa ere dzakabatwa napapa Isabel nhasi zvakawanda ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukadibe kufamba mukadibe kupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino mukoma KB chandoda kutaura ishi papa ndiri kuda kuisa mweya mutswele mukati ndiri kukumbira munhu wese kwauriko kuti ise musoro wedu pasi totsinatira kuisa mwoyo pamwe chete ndiri kukumbira munamato weZimbabwe pamusoro penyaya ndiri kutaura pane zviri kuitika izvezvi Daniel Roshi wiri pinifo akioro Daniel Roshi wakachiwera ndiri yasimudza mbada tirove pakadzika ndiri yamaika ndirove pakumbira ndiri yamaika ndirove iwewe ndiri yaiwaiwo ndirove ndakumbira ndiri yamaika ndirove pakadzika semudzambada bagadzigadzika semudzambada bagadzigadzika iri telefoni to wiri telefoni to wakachiwema kemene chacha reporting to the angel iri Daniel Roshi wira before it tapio wow no by just buying for the pizza the pro fana tu supakisha dem traima jumanda wakachiwemba kemene cash sepi joro bite Daniel Roshi wiri beautiful Daniel Roshi wiri beautiful wakachwe sibiniti waramaiti Daniel Roshi Akio Roshi rigidi tindimurani tive ichokwadi muri yeZimbabwe ndiripo ndiri mukati bekufamba mukati bekufafadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino ndine nyaya muri yeZimbabwe ndiroshevedzera kuti pachiweshe ndobva ndaisa mukati meguta reHarare inzwa muri yeZimbabwe kwamuri ikoko ndoda kuti tibatsirane pamusoro penyaya iyi pane vehukama kana mhuri vari kufamba izvezvi vasiri kugutsikana vari kurwadziwa nokuda kwerufu rwemurume ane 40 years dzokuberekwa akafa ari mukati menzvimbo yekwabulawayo asi achibva mukati menzvimbo yekuchiweshe Daniel Roshi wiri pinifo wakachiwemba kiminikacha Zimbabwe baba vandiri kutaura nezvavo vakaita chirwere chekurwara nenjere kana kuti chirwere chemusara vakambochirwara kumashure uko asi pari zvino zvivane mhuri yavo nemukadzi vari mukati mekugara mukati menzvimbo yekwabulawayo ndokubva taka kurwara asi pakataka kurwara babava vakafonera vehukama vachishevedzera kuti hei vehukama wangu verudzi rwangu inzwai zvandiri kutaura chirwere chiya chadzoka vehukama vaitoziva kuti hama yavo yakamborwara and then iye akanzwa zvakambonzwa pakutanga ndiye akatofona kuti chirwere chadzoka chiya pane zvakuitika pandiri vehukama ndokuenda kunotora munhu uyu ndokuya kunzvimbo yekuEpworth maakagara mazuva anokwenda kuita 4 days ari panzvimbo yekuEpworth ndokubva nemuzukuru kuEpworth ndokuenda kuno muprofita achibva taura akati iye achibva enda mune mwe muprofita mune kereke iri muchechi iri muHarare nzvimbo iyi iri muHarare muHatfield kana ndichiti Hatfield ndiyo kamba zvakare yaenda vehukama nhasi kunokumbira kuti tine munhu wedu yakabudirwa nemunhu wakafa watakaviga last week saka munhu uyu ari kuti ndoda kunotora ropa rangu
pasowe pandakafira. Murume uyu kobula wayo kwanga ali aiti wanga ari kubasa aishanda iko anobva kuchiweshe kumusha. Yes pakarwara pakaudza veukama vakamutora achibvoenda kupi anga ari kuairport kune muzukuru wake ndo kwaigara ndo nzvimbo iyoyo kwaakaenda kune rimwe sowe rine nzvimbo inokavhwa nekamba yemapurisa eHatfield. Okay ndobva aenda pasowe apa zvikanzi moti munonzani tina baba wenyu atinonamata nawo panapa muna baba wenyu atinonamata nawo zvikanzi asi nhasi imboendai munotora zvinodziya musitsuka mangwana kuri kutonora vachibva buda zvikanzi regai tifonere baba venyu vatinonamata nawo panapa apa baba wana rimwe sangano ravanonamatawo asi rona mari sheshe yakafanana neishi veukama vanoti isu takabuda ipapo ndokutotsvaka zvinodziya vachidzoka mangwana vadzoka ipapo baba vaye vakafonera vakasara vakasvika panzvimbo ishi vapasowe apa mhuri yeZimbabwe murwere akatorwa nemamwe madzimai tu veukama vakanorara mune dzimwe zvitumba zvinenge zviripo pasowe apa murwere akasungirirwa panomwe muti uri pasowe apa nokuti anorwara nenjere madzimai vakasara pamba pane vamwe vakaenda kudzimba madzimai vanoti ivo vakanzwa murwere achitaura usiku achiti kondo manamatiro amunoita panapa here kana ariwo manamatiro amunoita panapa Mwari ave nemi vanoti pfungwa dzavo vakati sezvari murwere wepfungwa pane zviri kuitika vakazonzwa zvakare murwere akukuma kungwe mombe akasungirirwa ndokuzonzwa vepapasowe apa vakunamata vachimba nziyo dzehondo chechi ndiye masowe panga pakuimbwa nziyo dzehondo ndo mataura ari kuita veukama munhu aripo pane vamwe vanhu vaenda kumba mumwe munhu anove baba wemurwere uyu paakaiswa pasowe apa vepasowe ndivo vakati tinonamatana baba vako iwe asi vari kugara kunzvimbo yakati kune imwe lokesheni iri muHarare asi vane sowe ravo but panapa tinonamatana navo takamupenge chitori navo pano pavakafonerawo zvikanzi yesi ndaitomboveri ipapo vakabva vauya ipapo baba ava murwere achirwara ari pamba apa mwana wavoyo ari pasowe apa asi ndipa baba vamunini anonzi ndisare pamusha baba ava vakakwanisa kufonera vanhu vakanga vari kumba anditi pane vamwe vanhu tu vakadzi varipo vauya nemurwere vakatorara muzvitende zviri pasowe apa ndaiye murwere wechi3 baba ava usiku vakafonera vanhu vari kumba kuti halo muzukuru ndati ndikuzivise kuti mukomana ashayika afa paakaudzwa izvi uyo akafonera madzimai ari parufu ipa ari pachechi vari pachechi vakati harisi kuzviziva isu hapana chatiri kuziva komatanga kufonirwa imimisi yesiri pana patisingazvizivi vakazonzwa kungonzi nongatitorei munhu vakadzoda kuchema zvikanzi musachema ngatakurei munhu timuendese kupi kuHarare hospital munhu achibvaiswa mukombi ndokutakurwa akananga kupi kuchipatara akananga kuchipatara mukoma KB madzimai vakanga vari apa vanoti baba munini vaitaura nevamwe vadari pasowe nefoni kunzi fambai zvakati munhu ngaende ukoyo nokuti haafanire kuti azivikane veukama vakatizvo kana munhu tisaenda kuHarare hospital kana kuti kuchipatara munhu uyu ngatifonerei polisi vemwe vekereke vanoti iwo baba munini venyu vati isusu ngatiendeni munhu kuchipatara tinosvika tichiti munhu afira murodhi kuitira maexpense veukama nevamwe vachibvata sei vangotenda zvitaurwa nababa ndokutanga vachifamba vanhu vakanga vari pasowe mukoma KB vanoti usiku vakarara vachiona imwe kiti yaitenderera pasowe vasvika uku vakaonekwa mumotokari muine saga mota yaisiwa mutumbiyai vachisvika pachipatara vakaonekwa kumberi muine saga rine kiti yavamboona kuchipatara yavamboona kusowe iri musaga iri menyu kuti yakafa iri menyu baba munini vava vakambenge vachifona murodhi vaiva vakange vavapo pachipatara nguva ikasvika vanhu vachinzi vhurai pane munhu asvika dokta kana vanoshanda pachipatara vakwanise kukonfirma kuti munhu mupenyu here
kaunti muno akafa ndoku vatora sagari nekiti ndofu wakutura pasi kiti chivya buda ndoku banyani pasi pechi pekonja ndofu yatorwa pasi zvikandine madzima nyai kiti takaiona kukereki kuseiri musaga zvikanzina baba muni kiti yakatinetsa tatiregai tiwe naye kuno kukure tizoirasira kuno saka yakarasira kuchipatara zvikanzi ndiri kukumbira kuti hembe dzemufi uyu dzaambenga akafika sikisi bachirera ngadzisiwe musaga iri rabuda kiti ndobva dzaiswa musaga rabuda kiti munhu achibveniswa mochari aindiswa mochari mukoma kepi vanoti ivo vachitarisa munhu uyu vanoona kuti iye anga akapfeka mabhurugwa maviri ese anga akavhurwa sipi hembe sedziripo tu dzanga dzakavhurwa mazipi vakazomutarisa kunzira inoshira naye kugara yange ine nyora dzichangonyorwa dzichangochekwa itsva dzanga dziri kumagadziko ndobva vaita zvavakaita kusvikira vapiwa mutumbi uchinzi wakuenda kumusha mutumbi waenda kumusha vari parufu ndobva pasvika bere tika haina bere richienda kwakavigwa mufi mangwana kuseni mwana wehanzvadzi kureva kuti mwana wemukwasha after munhu wavigwa tugune mhepo yabatsira papi pamuzukuru we iri kuti imi ndakaurawa ini but zvandakaurawa kudaro baba wangu uyu pasowe patakaenda paya ane mari akapiwa inokona kuita 300 US 300 US mukaitarisa pane imwe ine ropa mari iyoyo haina kushandiswa iri muhomwe dzake tarisai muhomwe izvezvi ndobva asikachirohwa nemhepo yemuzukuru weyo mwana wemukwasha ndatiregai ndibude pamwana wemukwasha nokuti parudzi pedu hapaite asi uyu munhu uyu ane mari inokonda 300 US yema 20 US iri muhomwe make pamari iyoyo pane imwe ine ropa batai munhu wakomana mutarisi munhu angachitaurwa ndiani ndi baba vaya bamunini vaya kunzi vane sowo rimwe vaya ndo vataurwa vakomana taisai muhomwe kunoti muhomwe pfee mari ndobva yabuda 300 US pane imwe 20 US ine blood ndobva vaitora ndobva yabatwa nemunhu akabudira uyoyo zvikanzi mari imari yeropa rangu ishi zvairi mari yeropa rangu ndo inofanira kushanda parufu panapa uyezve matiri kufamba pese tichitsvaka kuti ndakadyiwa nei ndo ichashanda baba muni ndokubuda ndokuenda kupolisi chombira police station kuchiweshe paka vapindira mapurisa vapindira parufu tauyawo panapa ndirunzira pane munhu akarobwa mari akatorerwa mari yake chiweshe katifambei tese mapurisa vasvika zvikanzi polisi panapa maita basa mauya nyaya iri panapa ina vanhu vese muri kuona uyo akagara pa uyo akune munhu akafa ndiye agara apa but abva ati polisi siyana nevanhu vese ava ndini ndakafa ndakagara pamutumbi uyo zvandakafa inini kwandakafira inini hakusi kwandakaendesa kuchipatara ndakafira pasowe baba vanga vari pano bamunini but pasowe ipapo baba vakapiwa 300 US 300 US ine ropa ndiyo yakatora muhomwe kana muchida kuitora mapurisa tora iri vachitambidzwa mapurisa akaramba kugamuchira mari akati gamuchire Daniel Roshowiri Pinifo komishena Potemba Nyati ndobva varamba vakati magonatani right azviite mapurisa vachibva vati imimi baba mauya kuzoripota zvekutorerwa mari sei musina kuzoripota nenyaya yekuti musababa munhu akafira kupi sakunzwa kuti munhu akafira pasowe uyu mune chekuita nezverufu rwomushakavu ende imimi mune mari muhomwe mari yacho yabuda isati yaonekwa mari ndeyeropa ende pane 20 US neropa no imboita chivanhu chenyu mapurisa vadaro takuenda kaka ndobva vaenda baba Isabel uyu muzukuru akabudirwa mwana wemukwasha uyu paitaura kuti bamunini mune chekuita nezverufu rwangu makapiwa mari vakapiwa mari nani bamunini amene kuti kusowe kwavoku okay kumasowe kuyakuya right vafamba mukoma KB vabudapo handie kwa mambo ndobva vaenda kwa mambo
amai kumagunde jaga samusutu kumagunde kufamba huko vakananga kwa mambo vachivasuka kwa mambo zikanzi iteshwano iko zvino zvimhepo iya manje zvikanzi iko zvino zvandakuita pese pakuitika zvinhu izvo after mambo baba munini vanaya varwa pasi avachaonekwi izvo zvikufambira kuti vanyaya dzerufu izvi baba munini avapo ndokubva vafamba mambo achidena zvinhu zvenyuka iko zvino zvimhepo yachibva yati ndiri kukumbira kuenda kunotora ropa rangu pasowe pandakafira so nozuro vakabva vapinda ndokubva vaenda paHatfield police station vaenda paHatfield vachibva vanzi dzokai mangwana kuseni izvo zvikuseni ndopavaenda asi mhepo iri kuti kana mapurisa vakaramba ndakuenda kunotora zvinhu zvangu nichizviratidza zvandiri nini ndega pavakasvika paHatfield police station vakanzi kudini vakasvika vachitaura nyaya yavo ndofunga ivo ndivo vanoziva kuti kana vari pakamba kukauya nyaya yakati inoda ani kukauya nyaya yakati zvichienderana neweight nemashandiro edu idzi ndedze umudzi dzoda CRIO hedzi dzoda sergeant hedzi dzoda chief inspector here ndofunga kuti pavakadzouya imangwana pamwe kune ainzi ofisi yachona mangwana ndo painenge kakwana ndizvozvo havana kuziva so nhasi kuseni ndo pavaenda vari kufamba nemhepo iyayi muzukuru achiri akabudirwa here nemhepo yemushakabvu even pavakaenda kwa mambo yaitoripo ende izvo zviri kutaura kuti ndiri kuenda kusowe ndiri unotora shoko so mubvunzo manje ndokuti nanhasi ukama vari kuti munhu uyu ari kuti ropa rangu riri pasowe ende mhepo iri kuti pasowe ipapo ndo pakabuda 300 chipiwa baba ava ukama nemaconections avo zviri kubuda papi uyezve ropa rinotorwa pasowe sei rakasara pasowe ndo painamatirwa kuti munhu apore ndo paakafira ende muvari kuti ndo pane ropa rangu so izvo zvemuri yeZimbabwe tamirira kuti tinzwe kuti pavasvika dai iri Friday Saturday dai ndichitori navo vanhu ava malewa kuti imwepo abandiki wale ari kureuda kuti arachakuita nakusaika kwa mamuna uyu bamunini vane chekuita nerufu rwemurume uyu vari kunzi vakapiwa mari Yes. 300 ine $20 ine ropa havasi kuwanikwa mukufamba kuri kuita vemhuri kubva pakabuda mapurisa nokuenda kwa chief ipapa havachisimo mukufamba kwemhuri vari kupi havasi kusiyana vari kupi ndo vanhu vachofanira vachitofamba vese ende pakasvika kuchiweshe parufu ndiye munhu aimirimira vatiye zvakati asi pakazotanga nyaya yekunzi vedu vemuhomomo mune marumu mari ikawanika vabva kumapurisa polisi ikati aiwazve haisii nyaya maifana kuripota iyi maifana kuripota kuti munhu akafira pasango havana kuzowanika saka izvezvi mhepo yaende kunotora ropa rayo hatizivi kuti rinotora ropa sei mune rimwe sowe riri muHatfield Zimbabwe vateereri manyama muri kunzwa icho chepaHatfield chiri kubatanidzira chiweshe kwabulawayo handiitika chokwadi mushakabvu uyu akaitwa postmortem here anoita postmortem because vachinosvika ikoko vakataura shoko rekuti munhu afira murodhi anga achirwara dokta vakaita zvavakaita vakakonfirma kuti munhu apachisina kombi yakashandiswa kubva kuEpworth handiitika kumasowe ichokwadi kuenda kuhospital kana kuti kuchipatara nemushakabvu ikombi yani ndo pandisina kuzobvunza kuti vakaikumbira here kana kuti ndiye mumwe munhu wepasowe nokuti ndiyo kombi yanga ine kiti yanga iri musaga yakazokuturwa pachipatara kitika mhanya nepasi pekombi amene muarwere mayakapita ipo regai tinzwe kubva kuvateereri manyama KB ndine nyaya dzandinadzo panapa dzandoda kungoita zvidimbu dzichidarika dzichienda ndozopedzisa nyaya yandinayo panapa mukoma KB inyaya yekutiso nyaya yandataura yechiweshe Bulawayo kusvika muHarare izvo zvari kuchibata kwanziso taenda pamapurisa takuenda pasowe kureva kuti vatenderwa mazobvunza here kuti mapurisa avaperekedza right andira kubvunza but izvo zvindiri kugamisa message iri kuti tabva pamapurisa takuenda panzvimbo handira kuzobvunza kuti muri kuenda nani uyezve mapurisa ndiwo vatienda here kana kuti kwete ndiwo vabata mukoma KB tinotenda asi sei tabvunza kudaro babaisa peo muri kuziva hunhu hwabamudiki havasi kuonekwa ende vari kuziva mamiriro ezvinhu vanogona kuenda kunokwenyera vanhu vari kumberi ikoko kuti kune vanenge vachida kuya panapa itai hovhiyo ndosaka ndabvunza kuti vatenderwa hungu nemapurisa asi vaperekedzwa here kuitira kuti kana pane vanenge vachida kumutsa
Hovio. Right. Ichokwadi mukoma kepi. Nyaya ndiri kutaura pana pa mukoma kepi. Inyaya iri kuchema nevagari vekubva neMbudziya, Nyamuroro, kuwirirana, Makore, Ada, Sanyati kusvika mukadoma. Mushure mekuti rodhi iyi ine accident yakaitika yakauraya vanhu 4. Nematambudziko. Accident iri kuti vanhu vari kuchema vachiti tiri kuti mhosva iyi ine vari kuiregerera, asi hatigoni kuti ari kuiregerera ndiani, nokuti zviri kuitika zuva nezuva kusvika nhasi accident iitike iyi. Vanhu vakafa ava ikombi yakadonha, asi kombi yadonha vanhu vakafa, vanhu vanga vari pamusoro pekombi. Vanhu vanoti Mukoma KB vanoti mhuri yeZimbabwe kurera chinhu ndo dambudziko ratinoziva kuti chinhu chachiite ichi. Asi kana chinhu chichinge charerwa variko vanonzi ndo vanoita izvi, sokuti ukatengesera panze uri muvhenda usina tsamba anogona kusunga ipolisi nekanzuro ndo vanoita basa iyi. Ndizvo chaizvo. Saka kwanzi nevanhu vatisati taura kuti aregerera vanhu chinhu ichi, tinoda kuti mutarise mega kuti aregerera vanhu ndiani. Kombi inobva kukadoma ichienda kune Mbudziya, kombi inobva kune Mbudziya ichienda kukadoma, dzinofamba dzimwe dzenguva dzine vanhu 10 kana 15 pamusoro pekombi ikasira mukati. Vanhu ava vanenge vari mapassengers akatobhadhara mari vari pamusoro, kombi yazara mukati waenda pamusoro pakeria. Kombi yandiri kutaura 18 seater inenge ine vanhu 5 6 kusvika pa 10 kana 15 pamusoro. Kune vanoziva rodhi yekadoma neMbudziya yepakati apa, vanoziva rodhi yekuti uti inotakura munhu pamusoro pekombi marwadzo. Kombi pakaita accident yakatorova mwana wene bhasikoro akatsvaga 15 meters kubva panga pane kombi asina kuwanika, ndobva yadonha, ndobva yauraya vanhu vari pamusoro. Ish nematambudziko. So vanhu vari kuti kubva kukadoma kunosvika kune Mbudziya pane maroad block mangani pakati apa. Mapurisa vanenge varipo. Kombi iri kudarika nekupi? Makombi ari kudarika nekupi aine vanhu pamusoro? Mapurisa vanenge vari maroad blocks. Kwanzi isusu tiri mapasenja tinodarika nemaroad block umu, ini ndiri mukati, munhu ari pamusoro, asi inodarika nhasi dzauraya munhu. Muno mudhorobha. Yes. Munoona vakomana vanenge vakajegera kumashure. Vari kumashure kwekombi. Yes. Vamwe 3 vari padhoo. Kana munoziva inonzi accident, motikari inogona kungovhiringika. Chii chinoitika? Ini ndakaona kombi Mukoma KB yakadonedza munhu akakamira pabhamba kumashure, anga ari kumashure kwacho akamira maybe 30 centimeters kunorova munhu angadonha ipapo. Munhu iyeye kunyangwe isiri mhosva yake kuti atsika munhu adonha pabhamba arege kuenda kukoti, mapurisa arege kumutora, anotonzi atsika munhu, but anodarika vachionekwa vakarembera ipapo. Dambudziko ndiani panyaya iyi? Ndiani mutauriri wemapurisa Kadoma neMbudziya imashwesere? Imashwese inosanganisira Midlands. Kana takupenda mane Mbudziya munenge ya Midlands. Saka takutoda isusu mutauriri wemapurisa weMashwest, Midlands. Kana singanese tobata Commissioner Potemba Nyati, mukuru wacho cha mutauriri wemapurisa mutauriri paZimbabwe. Yes. Mune chamakataura nawo nezuro icho kwadi vanhu vari kuridzirana futi kumaini, kuti vachiratidzana chisimba pamamaini. Tasamba kuwabata Commissioner Funya Vaiskwita. Mukazovabata mabva muno mustudio, vaudzei nyaya yeKadoma neMbudziya, kuitira kuti patinokwanisa kuzovabata voziva nyaya vanofanira kupindura kuZimbabwe. Icho kwadi yekuridzirana futi pamaini pakazara vanhu pamashops. Handitika yevanhu vari kukwira kombi pamusoro dzakutoiswa makeria ekutakura vanhu pamwe chete nechechiya chokugokwe chouya akamboita musoja kana sikakani. Yes, ukuzouraya baba vane mwanasikana vakatora achiti handiri kuti mwana wangu aroorwe. Yes. Tinoziva kuti vanenge vane mabasa vanenge vachimhanyisa, asi patichawabata vozopindura nyaya idzi. Handitika tinotenda rikiti sudzura itenzwe. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati pekufamba mukati paka chivu
chiri kuti tani inzwai baba pati inzwai muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba dzani nyaya yekuchifu nyaya itika mukuba kebhine muri yeZimbabwe ndeyekuti pana amai vaiti ivo vakarwara vofa vochemwa vobvoita zviri right vakachemwa vobvoita zviri right vachitaura vehukama ivanti it's more than 20 times vachifa vachimuka hey iko zvino zvavakatozvisvikira pakunzi vatoisiwa mucoffin vanhu vakuita munabato kuti vakuti vorasa munhu amuka vanhu vakamhanya bengeneku amai ava vane vana 6 vane mwana number 3 ari kurwara nenjere vaine mwana number 3 ari kurwara nenjere murume wavo mupenyu amai ava vadaro sikanzi vakomana izvi azvaitika manje izvi zvikuti guduguduguru zvika zvichachizika one day munhu chamuvigari mupenyu but nyaya iyi ndeiya yekuti kana vanhu vachinge vainzi vafa vanhu vanoita zvinhu zvavo vari kumba vega vasingaendise munhu kwadokta kana kuti kumochari kuti dokta agolese kukonfirma kuti munhu afa here kana kuti ahana zvadaro baba pati vatsvaga munhu amai vaizvika ndizvo nemunhu anoita zvokunamatira zvandiri kuda panapa ndezvekuti ndikakuudzai vanhu muri panapa mese makaungana nekushema munhu kuti munhu haarwari munorambe zvikanzi nevanhu munokuti munhu haarwari sei munhu asara yangori shamu kuonda uko munhu akakatomboiswa mukofini achinzi apera mweya zvikanzi munhu haarwari uyu pane chinhu chamuri kutsvagayo chamuri kushayiwa zvikanzi mwana anonzi nhengi mwana wani zvikanzi amai mwana wangu voisi yapera nekutoona nekupera zvikanzi mwana wangu zvikanzi ari kupi zvikanzi akutokwanisa 4-5-6 years dzimwe dzenguva mumadhorobha mune mamwe mataunzi ndio maanowanika chikonzero ari kurwara nenjere ari mukadzi uyezve akatombobata pamuviri achirwara kudaro makatorwa akaendeswa kuhospita kanobviswa pamuviri zvikanzi amai imimi nemwana wenyu zvese hapana anorwara asi urwere hwacho ndimi amai imi muri kukonzeresa kwete muri kukonzeresa ndimi mutori urwere hwacho nekuti imimi ndimi nota kuti imi musarware mwana uyo asarware ari kuona kurwara kwezvinhu izvi tisu vanhu tiri kunze mwana ari kurasa njere haasi kurwara amai havasi kurwara but imimi ndimi problem imimi mukasiya problem iyoyo mese bo problem ina amai ndei tene unoshiwiri binifu wakachiwemba kiminikya vanhu vese ndokuti zii vakomana muprofita kana goroboni anoreveiko kuti munhu haasi kurwara isu tine kofini rakazotemwa zvinoreveiko mwana achiita 7 years ari musango achinzi haasi kurwara zvikanzi panapa ndikuda babe panapa vamire panapa nyaya yandakutaura panapa ndikuda hama dzaamai ava kwavakaberekwa kumusha kwavo ndoda murume mukadzi wababa ava anove ndiani mwana zvakare ari kurwara nenjere murume ndiye ari pakati mukadzi ari kurwara mwana ari kurwara murume ari pakati uyezve amai pane nyaya yatoda kutaura pano amai pamusha panapa mutorwa ngaashedze amai dzavo but zvandakutaura panapa amai hatinei zvichaitika mangwana tikuda chokwadi kuti mwana uyu abude musango imini mugare mumba zvakanaka kwete kuchererwa guva zvamakaitwa izvi amai ava vakura sei amai 60 years and above alright vakura kana vana vavo mukavatarisa vanava vanhu vakatomira kutobara but zvatakuita panapa ndezvekuti hatinini zvichauya kumashure toda kurapa imimi nokurapa mwana uyu asi problem ndiani ndenyu baba titenire chake hama dzemukadzi wenyu ngadziuya baba varipo zvikanzi vanhu ngavauya baba vari kuti asi munhu wese aiti munhu anopenga uyu angati hapana ari kurwara munhu ane 7 days achipinda mubhini amai amhira more than 20 times vachimuka achifa izvezvi tine kofini ataponyeradzai wenzi asi kurwara zvikanzi ndinoti hakusi kurwara kana munhu pachine chikonzero chinozivikanwa but chisingagadziriswe zvikanzi takafamba kakaona zvikanzi hongu makafamba bereko makafamba kusi kwangu inini nasi ndiniwo regai ndiite basa zvikanzi right ndipei mutupo wepano pamba ndipa bosho ndiani mwana ari kupenga ari musango bosho ndiani mudzimai uyo angachererwa kofini angachererwa guva ini ndiniwera mhofu yemukonosena chichakamashakare mutunhu une mago chapomba chatufa
ukovaka ivi ndikutaura mutuponoera ndini mofanirika zvikadzi right pandakutangira panyaya idzi ndati hatineni zvinoitika mangwana tinoda kuporesa vanhu ava tuwa baba chenjerai kuita ngozi nokuti ndaona makabereka ngozi mbiri yokutanga ndeyekuti mukakadzi wanyuyo haisi hama yenyuyi manga muchizviziva here kuti nemwana uyu haisi hama yenyu then yoroshiwiri beautiful akachiwemba communication hapana panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo hapana Joshua po rikiti bvu zvikati ndadzika shedzai sabhuku akuya hama yekumagunde chekesa musutu yekumagunde kufambako sabhuku vari kuuya zvikanzi sabhuku ndinoda mapurisa enyu ngauye pano hatidi vanhu vane moyo mupfupi ndati zvichaitika after ndataura zvemangwana zvina basa ndoda kupedza vanhu vari kurwara plus ndoda kusunungura mimisi baba imi musarwadziwe baba pane zvichauya nemi amaimiri pupurai chokwadi kuti mupore ndati zvichauya mangwana zvina basa ingoti zvichauya mangwana zvichauya padiwa iko zvino zvidamboita sepanapa chivu zvikanzi sabhuku muchisvika baba pane munoti kudikwa notisvikewo mhofu bhosho ishokwadi yonudai kanzi ndinodaira nemhaka yekanzi ndiri mhofu zvikanzi right mwana uyu ndimasanda mwana uyu ndimasanda kurwara kwaari kuita nekutenderera uko inyaya yekuchengetwa baba pasiri pake anofanira kuenda kudzidzirake vari kumuchema kuti ngauye kuno ndo mhepo iri kurova ama yavo amai makafamba kangani muchenzi munofanira kuendesa mwana uyu kumba kwawo kakawanda sei kubva pamakazvibata hapasiri pano pamakatara kurwara zvikanzi ndizvo zvikanzi zvinova mangwana zvina basa tapedza basa ndisirei mwana uyu apa ngaagara apa ndobva agara apa nezita rako nemutupo wako zvikanzi imimi handidi kutaura zvakawanda amai taurai ndimunoziva imimi endei nesabhuku apo munomuudza kuti mwana ndiwokwani wanike mwana ndiwovhirejimo mwana mati ndewechinambani number 3 ivo vane 6 vana mwana uyu kwaakaita mumwe mwana akatomboenda kumwe kwaakaenda akanodzingwa nekusawirirana adzoka akatonzi kudzingwa kwakaita itori mhepo yekunzi makanzi hamufaniri kuda mari yamuchadya pana pika haisi yenyu mwana uyu anashaka kanganisa kwakaenda uko akadzingwa nemhepo yekumusha kwake kunzi kana arorwa mari ichienda kupi mwana musikana paakatanga kurwara ndokubva abati achirwara njere ndokumitiswa aita mimba nokutobviswa nemadhoktasi kunzi hakwene kutakura pamiri nezvaari kuita izvi nokuti ari kurwara zvese izvi ishame yekumba kwavo asi akatanga kubata nyaya iyi ndimama imi pamakanzi itai zvakati makaitera izvo anzi handina hapasi pamakatanga kurwara izvezvi amai mapora unzai mwanayo kunovira kwezuva mwana kutorori ko waimuchindiregera wenini tsvina yandinayo iyo ndinoto ndine nguva ndisingagezi chii chiri kuitika akutotaura nemamwe zvakutaura zvakunoika zuva iroro zvikanzi amai mukapinda kurwara pasi futi imimimi hande zvimwe zvinhu kuita izvi zvanhasi zvitarapa izvi takuenda chifu izvozvi mwanasikana ava right mwanasikana ave right but chasati aita kuendeswa sabhuku vakanga varipo vakanzi ndipei nguva mwana uyu unyatsoratidzika zvakanaka tomuperekedza oenda kumba but baba vachibva vati handina chandiri kuda chekunzi ndakachengeta mwana kusvika apedza chikoro asvika iko zvinopa saizi yare no ndiri kungotenda kuti ndaziva kuti mwana uyu dai aifira munomu ndaimuviga ndidzo dzimwe ngozi dzatisingazivi patinonzi mune ngozi mumusha menyu akauraya ari kushayikwa right mune munhu mwana wedu akafa tikamuviga zvakanaka imi muri makaviga mwana wenyu baba vachibva ati amai ava 67 years ndichagara nawo nokusingaperi mudzimai wangu no problem asi zvandakuita mwana wese akaroorwa neakaroora neasati madna ndiri kuda kuziva chokwadi shoko ravakazoisa baba manje nderekuti mwana wese kwauri ikoko tsvaga mari yako ndinoita madna ari kubvisa mari ndimi vana wai ndichikuti bvisai mari zvaitika mazviona ndifuna kudziwa ndira kukuziva kuti waurane handina ukandidi chikaranga kunoko handisi kuuya ukandidi zvakati baba handisi kuuya satete chii madna but mwana mwene motsvaga mari yako tite madna sabhuku pavakabvunza kuti amai munoziva here baba kana kuti kumba kwemwanasikana uyu
amai vakatobvuma kuti ndomuziva. Ndomuvileji masabhuku imomo. Anotozikana imomo. Mupenyu rutogara imomo nemhuri yake nemukadzi wake. Ane chitendero chaanonamata. Kazhinji vakaungana ndiyanoita munamato muvileji. Izvozvi amai ava vakunzwa sei? No, amai kwasara kuonda kudzikira ndokuripo. Nokuti munhu airwara. Aifa achimuka. More than 20 times. Vari kuda kupiwa chikafu. Kuda kufidwa. Asi ari kuwafidha manje ndiye wacho uya wakachishekeresa mwanasiri wake. Kwanzi naTindo Ngwazi. Mwana wemusango. Aimba kuti mwana wemusango. Mwana uyu murume akarora mukadzi ane mwana wake. Kureva kuti baba vakapa mukadzi uyu mwana ari kugara kuna baba vakazoenda kuna amai kwa vakazoenda kunoroorwa vambosiyana baba vavo. So muridzi wemwana achibvunzwa anoti ndine vana 4 nomwe 1 ari kumusango. Wacho 1 ari musango ndiwo kuti mukadzi wake akazoroorwa naBhoshongora asi aine mwana wake. Bhosho akubvunza kuti saka uri kureva kuti ini ndakatora mukadzi wako ndine mwana wako ndini sango racho. Nokuti une vana 3 ne 1 ari musango. 1 ari musango wacho ari kumbe kwa Bhosho nokuti mukadzi wako akazoroorwa naBhosho. Saka ini ndine sango racho. Pamoti vana vari musango iwo vachigara kune vanhu. Baba Isabel, uyo murume ari kunzi ndiye muridzi wemwana uyu. Ati anzwa here mamiriro akaita nyaya kana kuti zvakasvika here munzeve make? Munzeve make zvakasvika ende sabhuku vakataura vakamuudza. Asi kune mwana ndo vari kuti imbotimirirai mwana aite zvakanaka toda kumuendesa nenzira yakanaka. So pfungwa dzemurume handiziti dzigere sei ikoko. Pakaipa. Baba Isabel pavakabvunzwa amai vane mubatsiri vakati kudini? Vaitsika-tsika. Vaitsika-tsika asi ipapo ndipo vakasitaka kuzokutaura kuti ndo zviripo. Vaitsika-tsika asi vaiziva chokwadi. Zvikanzi baba avo ngavasiyane nezvakawanda baba Isabel. Mubatsiri akavabatsira akavaudza kuti lekani kunyangara bvirawanda kutsogoro. Baba Pati chakachenjeza ndo chakatanga. Inzwa nyaya iri apa iyi. Mubatsiri haasiri akatanga niye kuti pane mwana asiri pamba pako. Pane mwana asiri wako pamba. Mubatsiri akauya ninyaya yekurwara kwemunhu. Ende yakonzereswa nekupenga kwemwana kana kurwara njere. Vamwe varapa kana vane mutupo imwe pamwe havana mutupo yakasimba yakafanana nemutupo yemwanasikana uyu. Mutupo yemwanasikana uyu ndo wakasimba wairarisa vanhu waikonesa mwana kuroorwa kuti zvibude. Ko vamwe ava kana vane mutupo yekwana Bhosho zvaisina pawa zvabuda sei? No, DNA kumberi DNA ngaitwe chakatanga chakatendedza ko vakane mutupo isina pawa. Mredio baba Isabel mate kudini ko? Papa midzimu inenge yakasiyana. Right. Kusiyana kwacho hakushaiti kuti mungosiya unosiyira vamwe vana ngozi. Nokuti kana wangoti masiyaka wane pavalevo kana asiri wenyu akafira kuti mamusha imomo ndongozi yachozo ingozi kana chabuda chachenjedza. Saka tsvakai zvese zvipedzwe. Munogara makataura mimi kuti mugome kuita sei? Mukutandanisa makudo ndo mukusangana nehowa. Andimona apa guru radzingirirwa apa takutoona howa paka